Sekuru makadi. Alhamdulillah rabbil alamin sadakallah. Kwanga kwapisa kwabva kwatanga kunaya shunduri. Taisumu tinoziva kuti nguva nemwaka nokuti achapona sezva munoziva is a farmer but isusu takatodyara fodya mazowe tikati asina basa nokuti toziva kuti Mwari wedu isusu hatituki ende hativenge nokuti Mwari vakanaka nokuti munoona madzimambo nemasvikiro nemidzimu zvinhu izvi zvinoshanda zviri free so kana madzimambo munhu kana ane mudzimu kana kuti munhu ane masvikiro haavhunduki even chief mudunhu rake rekanzi riri kuitika zvazviri kuitika chief anofanira kunzwisisa dunhu rake kuti mwaka wedu haabvunze kuneve amati vacha weather report chief haabvunze asi chief anomhanya kumasvikiro ndo chinhu chandoziva saka ini ndiri kunational and central kuna chief chiweche saka chief chiweche anguwa nenguwa yese achiweche anobvunza kumidzimu yawo saka hatina dambudziko saka chinhu chandinoziva nchekuti kana munhu akagara anoziva dunhu rake saka ndaiziva kuti ndiri kudzvala foja mudunhu rachiweche nokuti foja mvura ndoziva inonaya nanasi mvura ikuna andibvunze andite sei saka hatina matambudziko ndosaka mukuona kuti president anoenda kuZimbabwe anoenda kuMozambique anoenda kuSouth Africa kusaka mahama nemashamwari saka mubva kure hakuna munonzi kubva mubva iAfrica alhamdulillah tinotenda sekuru ndiri kuona dare ratakambotanga iri remuzukuru wenyu achiuya nemwanakomana wake mwanakomana achiti sekumba kwangu hazvina kumira zvakanaka anoti akatanga kuuya ndobva mamutenda unouya naamai pakazingi achiuya naamai ndopandakanga ndiripo dare ndomabudira rakazoita ndokuzovasiya muchiti vachadzoka asi ndikuona nhasi muzukuru wenyu auya ari ega rakamira sei dare iri ndinotenda inini chinhu chinokosha ndechekuti dare kana ndabata saachapola tinenge tafamba nedare tinongotitenda kuti Allah subhanahu wa ta'ala vatitira nyasha saka semuzukuru akagara takafamba dare rake tikatopedza so iye nhasi ndiye anotola kuti sekuru ndauyawo nematare angu 1 2 3 nokuti dare rinori kana azonyepera dare ndio panototi muzukuru apo akufamba kusiriko nokuti dare rinenge rakaona mamiriro echimiro chake isusu tinoziva kuti vanhu vanobvunza naimi sekuru imimi tinoona muri mwana mudiki kana kuti sekuru munoratidza kuti chimiro chinyi ini ndiri muslim wallahi eti so munhu anoshina kana kuti munhu ari kuita musikanzo mudare kana auya munhu wese anouya achifugamira kana ngave achifugamira n'anga ipi mutemo wechivanhu kana kuti mutemo wechizezulu kana kuti mutemo wechibrantaya munhu iye anonzi pachizezulu situkuteedzera mutauro alhamdulillah unonzi muzukuru saka muzukuru wese anouya muno mudare uno kana achembere sei muzukuru wemudare saka isu totaura kuti muzukuru kana auya achitoti ana sekuru achapola muzukuru wepatare saka muzukuru wangu kana auya nhasi ndinoda kunzwisisa kuti auya asina kuda kunyepera achapola here kana kuti auya zokumbira achapola here kana but kaona munhu auya pamedia ane mashoko ake makukutu yekuti sekuru ndauya semuzukuru wenyu ndine 2 3 yandoda kuti ndibudire pamberi pevanhu nditaura kuti sekuru achapola makandigonera kana kuti makanditadzira nokuti ndandigone kuziva zvaari kufunga nokuti ini ndikataura sadi kwangu ndogona kuti auya zokumbira ko pamwe azota kuti sekuru achapola muri mbavha muri sose handimurambidze kuti andituke pamberi pechivanhu chese saka ndomubvumira saka ndinoda kuti iye muridzi wacho sekuya kwaita semunhu akatanga kubudikira dare rikamuudza ndiye abude futi pachena kuti achapola ndauya nawenyu makandikanganisira mandipesanisa nemwana alhamdulillah wakadii muzukuru wasekuru taurisa kuno kudare kwasekuru kadhika kuti usununguka muzukuru taurisa ako tiri kuona handitika aiwa tinotenda muzukuru wasekuru tiri kuona nhasi wauya wega aiwa hapana chakaipa sekutaura kwaita sekuru chaita kuti nhasi mudzoke kwasekuru kudare kwasekuru achapola chi ndauya kuti aiwa makandigonera chandakumbirawo ndechekuti mende wokumba kwangu unondigadzirira wakwamba pangu chii chaakuitika kumba kwama kuda kuti sekuru vauyo aiwa kungoti wandigadzirira kuti paite pamba handiti
Pakambinge pakaita sei pamba? Apanga pachinetsawo. Mbainetsa chii muzukuru wasekuru? Panozotengoonawo zvinonetsa pamba ipapo zvakawanda. Saka ndikukumbirawo kuti sekuru waende wanondiitirawo pamba pangu. Handiti sekuru ndaonawo kuti zvandaitirwawo inini zvaibadza. Handiti tichiri panhau yepamba ipapa jekeserai sekuru kuti zvii zviri kuitika pamba sekuru apa waziva kuti kana ndichibva panapa ndichinobatsira muzukuru wangu ndiri kuenda nezviviri kana zvitatu. Pamba panga pachinetsa kungondwa magogogoya asinganzwisisiki. Ndizvo zvinhu zvanga zvichishupa. Ukanzwa gogogoya munhu wachaumuoni. Gogogoya munhu wachaumuoni. Saka ndiri kukumbirawo kuna sekuru. Handiti ka. Alright. Matini sekuru vakakugonerai tomboisa nhau yepamba paritivi tichazodzokera kwavari. Matini sekuru vakakugonerai zvii zvavakakugonerai? Vana zvandanga ndichiita handichaiti. Vaitei naye muzukuru wasekuru? Handichivengawo muroora. Pakuvenga muroora paya ndiri ndine Huroyi. Saka handichaiti. Hamuchaita? Handiti. Saka Nemuroora muri varoora vaviri kai? Nevaroora venyu vaviri ukama hwakamira sei mazuva ano? Aiwa tirikugarisana zvakanaka. Kona baba? Tirikugarisana zvakanaka. Handiti. Kune mwanakomana? Aiwa zvakanaka chaizvo. Sekuru vakatigadzirira zvakanaka chaizvo. Sekuru vakugadzira zvakanaka? Handiti. Aiwa zvinotendwa. Saka tichitarisa iro dare ramakagadzirirwa nasekuru, mashoko enyu kuna sekuru ndeyekuti chii? Ndokutenda kuti sekuru makaita henyu makandigadzirirawo zvakanaka. Mweya weutsvina wanga uchinditambudzawo wese handichadini, handichatoiti. Manga muine shamwari here yamaifamba nayo mubasa iri remwetsvina? Ndakatorozvirasa zvese. Handichisina shamwari, ndangogara nawaroora wangu ndodzidza shamwari dzangu. Ipapo ndapanzwa. Ndati makanga muine shamwari here dzamaifambidzana nadzo mweya yetsvina iyi? Ndandinayo. Havasi kumboya here vachiti sawira? Kwete. Ndakatosarenda. Sekuru zvawakangondigadzirira hapana achatoya kuti sawira. Ndakungogarawo ndiri pamba pangu. Muri mapenyu. Asi pamunomboonana panyama munogona kunge muri vavakidzana, mune kutaudzana here, mune kuita sei? Kana. Kusina kutaudzana. Inini ndakabva ndangoti handichatori zveushamwari. Asi hamuna here kuti mbomutaurirawo panyama kuti shamwari ko wandiri kuenda kwandakabatsirwa kusiya? Ndakamuudza ndikati inini kana uchida ndikuratidze kwandakabatsirwawo. Akanditi alright, kana wachinge wauya pamba penyu inini ndinouya. Kuna sidai matika handi kwandikuye kuika kwasekuru chaiko chaiko? Ari kumusha. Ari kumusha? Kumusha ndikupi? NdekwaMutoko. NdekwaMutoko. Saka kwaMutoko ndokwamuda kuti sekuru vauye kana kuti kumabvuku? Aiwa kwaMutoko. KwaMutoko. Handiti muri mambo wenyu ndiani? Chifu yedu. Chimukoko. Chief Chimukoko. Handiti. Saka nababa makava kuzosvika here pakunyatsovabudirirawo pachena kuti zvamunoona hongu takagarisana makore aya takazvara mhuri yedu, asi inini ndaifamba nenzira iyi? Aiwa ndakavabudira. Makavabudira? Vakati chiwo baba? Vakati inini ndingazoitawo sei, handizivi zvinofunga munhu kana arara. Handiti. Haya. Komwana mukomana nhasi ari kupi kwamwayamika? Anditendai munotenda amai. Nekugonywa kwamaitiwa. Andauya hangu ndega. Kuya achada kuya kuzotendawo ari akatanga kuuya? Aiwa achauyawo. Achauya ake? Aiwa tinotendawo amai. Sekuru hanzi nemuzukuru wedu inini ndinotenda nebasa ramakaita sei, ramakandibatira semunhu aifamba nezvemweya yetsvina tichishandisa mashoko avaita sei avataura iyo. Aiwa. Isusu ndisu ndinonda yakola. Tinongofara kuti ataura. But chinetika mumatare. Pano zvino 1 2. Akusi kuti kufungizira asi kutaura mumatare. Mbuya vataura ndinozitenda. Asi shiri yawo
koma nyika na chiti andibve pauri inoita sei shiri yake iye kana chiti anini andibve pauri anoita sei nokuti bandiri inini akutaura kuti sekuru ndikukumbira regerero inini munoziva kuti kune ng'anga dzakawanda kune maprofita akawanda afa nemaitiro anoita nkadzuku okay ndikutaura shuwa wallahi pamberi pevanhu vese kuti vanzwisise kuti kana mbuya iyi yauya anzi shamwari yangu aichauya kumba kwangu aichauya muna shuwa inini sindine mwana ng'ona ndimakana simeneso inini anditorewe kunge shiri isingazive zvainoita ndosaka munondobata njira uyu taura mushe kuti ndiende kumba kwake ndiri redi ine ndimakhala lede nthawi yonse kana nditati lede ndinotati ndakagazirira kuenda kumba kwake kana iye akaleka ndipa dizili ndipita kana sikakwanisa kundipa petrol kuti ndiende asi shiri ndienda kuziva ndinoda kuti iye ataurege kuti shiri ari kuita sei adi kuikwanisa iri kuitora nokuti shiri yake uyu ndikuona ikuramba kuti aitore ayo ndineitora ukandipawo zvinondipa kuti shiri iyo ibvume kutakurika ndinotora saka shiri basa rayo nderei ndiyo taifamba nayo maifamba nayo basa rayo nderei kana kuti ore shiri maita basa rayo ripi nayo nokuti neta hamuchaita maimboishandisa chii ndiyo yaidimburutsa yaita sei yaidibhururutsa ndo yanga iri ndege saka kutaura kuno iri kupi iriko kupi kumabvuku kuwa mutoko kupi iri mumabvuku iri mumabvuku inogara pai inogara pamunasimemba muchasimemba makaitora kupi shiri yakasiona wakapai vo vakatokusira ndege inotodyiwa chikafu sedzimwe shiri kana kuti inongodyawo chikafu icho chatinenge taendawo kunodyawo vo chamune maenda kunodyawo kurava kuti inodya nyama sekuru vari kutaura kuti shiri iri kuti iwewe uda kundiendesa kupi inimi iri kukutiwo chii iri kutorana tini handiri kuenda saka ndikatega ndiende sekuru waona kuti wangandipawo here zvokuti shiri ibvume uya naye urayi woiritoramba kuti nandiendi hanzi sei iri kuramba iri kutopikisa chaizvo kuti iwewe sei wakaenda unotsvaga mari uchiti undiurayi sei nini ndikati ainini handichatokudi ndikandidzokere kun'anga yangu ndikuurayi sei oya yatong'anga yenyu handitika aiwa ndizvozvo sekuru muri kunzwa hanzi shiri iyo ndo iri kutobhecha iyo havachadawo ndisakatoti rega ndichidzokera kun'anga yangu ine ng'anga yawe chimwe chitika nchekuti ikhalangatembala ikugara kunge shiri eti asi kumbuko dzechivanhu nekushereketwa munhu tikutaura shiri bada haisi shiri mwana akashandiswa akaitwa mhiko namai yavo so isusu tikutaura kuti inini munoziva nayo munhu akafa ari mwana muchechi so mwana uyu akana achishandiswa mashandisiro aita mchembere mwana uyu kutonyara kuri kuitika pano muchembere muchembere uyu chirombo usati chirombo chosera nacho vanhu vanonzwa kuti mashiripiti uyu muchembere asi mashiripiti saka ndinongotenda kuti mwari vakanaka ende kudzinza kwachapola kwakanaka nokuti mukazi uyu munhu mukuru so kana atauti sekuru ndikukumbira riregerero tichamubatsira tinoenda kumusha kwake kwataura kuti tiende hatiende kunoita zvokutamba tichakokera mushonga ndofunga kana isusu tisingate mistake tine ndau iri kunetsa kuzinipa kunosvika kwamutare zusuko chani kuinyanga tine mhuri kutonetseka nekuti takataura pamukomana wekurara nemombe uye dare iroro rauraya vanhu 4 manje so 2 or 4 saka padare iroro zvafanira muchembero
zvinenge kutamba bati bana anoenda kumakuwa vanhu achitola kuti slime media vabudisa achapola chichiche hatina kunzwisisa asi vanhu kana vakunyara vabudi pamedia ndizvozvo nhasi vari kutaura mbuya awa shiri yavo iombe nekuti kana tichitaura kuti kanonzi kanhayo kanodarika munhu akambodya sadza munhu anonzi nayo muipoison mukabvunza mukadzi uyu anoziva saka suti kutaura kuti zvari kutaura kuti zanzi ndikuda kuti sekuru ndiri kumbira regere munondibvisira ari kuti ivo vambuya vari kutemba kuti kana andikwanisa anenge andiwina nekuda kwokuti kanhayo but hayi ndinichapola ikoko ndakafamba nako ndikunowina ikoko. Alright. Ambuya sekuru vari kuti yamuri kuti shiri munhu mwana mucheche ndizvozvo sekuru vari kuti imimi ndimakatita mhiko pamwana uyu ndimakamuuraya ndizvozvo asi inini manditi makaisirwa nevashakafu ndo wakauraya mwana iye imimi ndokuzongopiwa saka sekuru vari kuti zvinhu zvacho muda kuona kuti ndinozvigona here kana kuti handizvigona nekuti zvandiri kuona zvacho zviri kuratidza kuti vanozvigona handiti sekuru muzukuru wenyu haasi kurapa very good chifukwa ndikuda kuti ndikuudzei isusu ndisachapola inini ndikaurayira vazukuru padare panapa ndifare mbuya yaigara yakafara so nhasi uno yakatsutsumwa kureva kuti zvandakavaitira vese nemafambiro akaita nemwana wavo havana rugare rwakanaka nokuti ava mbuya ava vaizvitukumura musha munzvimbo kureva kuti hapana chamunondiita saka nhasi uno rugare kana kufara vakungoti regai ndingoita zviite se zvipere chekuita hapalibe pachiblana chipo cheita hapalibe asi ivo pachezvavo vanoziva ndosaka kutaura nevanhu chako kana kutaura nenini achapola havasi kuda ende manje so ari kuti ndauya kuzobvuma but mwoyo wavo une chekuita une chironda handina chironda ndiri kutofara chaizvo handina kana chironda ende ndiri kutokurunza nokufara chabwino isusu tinoda kupedzisa vashiri apa shiri ndio yandiri kuda mbalame yake mai uyu ikabwera ulendo wose wata kushina kwake kwetsokata sei ndivhuma saka paatara kuti ndinoda kuti tiende nasekuru kumusha ndiri rede ndikuda kuenda neniwo ndiri rede ziko mazvinzwa zvana sekuru ndazvinzwa vaita havo handiti tinotenda makadii muchemberi ndiri pahangu makadiwa tiripo sataita kuna sekuru iyo yataurwa nemujaya kai inini mukuru uyu handiwirirane naye mukuru uyu anoti akabika sadza ndakamuudza kuti wabika sadza unotanga kuapakura wozopakura rechituwo pamurume wako wotora rechitiri rokowo murume wangu manje ari kubva atoita zvandisingatodini ari kuita sei Muroora ari kubva atoti pakure uchipawa makanda ari bani makanda murume wangu nomwana wangu makanda esadza kuri mweri sadza chero anenge apani anenge atopawo wamwe ratopera sadza zvino ndozvatari kunetsana saka ndakati ina handimude zvachose Huroyi Muroora iye. Alright. Good. Mataura nyaya mbiri apa. Mataura nyaya sadza, mataura nyaya Huroyi. Musha yake cheche pabiri idzi ndeipi? Ndeye sadza here kana ndeye Huroyi? Ndeye sadza kana zviri kuratidza kuti Huroyi. Ari kuzoapireko makanda Huroyi. Boza kuti mapakura anoita sadza ndo anongoratidza kuti Huroyi. Ndiye anoratidza kuti Huroyi. Apa imimi nemurume wenyu, alright. Komudika anda sei? Akamudika anoita zvinhu kwazvo. Anotopakura zvakanaka tichidya zvakanaka. Tichidya zvakanaka. Anoteedzera mutemo wangu wandakamupawo pamba ipapo. Alright. Ko mwana wenyu zvaari kuti inini ndiruda mukadzi mukufu. Mudiki kana zvatooma zvazvo kaenda. Handiwirirane nazvo ba inini mukuru uyu handisi kutomuda pamba pangu ipapo.
Saka zvinogona kuti here kuti mwana wenyu uyu nemudzimai wake mukuru wosuduruka zvavaonoroja Samuel vachidanana imosara nemudikiye. Ko mwana wangu iwe inini? Amusura kamukadzi wake. Aiwa ndiye muchengeti. Ko imi vanditi mune murume wenyu? Ndinaye asingateerero mutemo wangu wandiri kumba pamumba saka ndiri kuti Huroyi. Imimi makaskopiwa here mutemo naamwene wenyu ndakateedzerawo zvopamba ipapo ndichasvika. Dai murume wenyu akanziramba mukadzi uyu dai makazoita vana here avagera apa? Haana mbonziramba. Ndati dai makanzirambwa ine murume wenyu naamwene wenyu. Kana ndichiwaitirawo zvisina kunaka ndinoenda. Asi kuti ndaiwaitira zvakanaka. Saka kuti ngatiti Amwene kana vakati ngatiroyei mumusha muno mairoya. Ndinoroyawo nawo. Nokuti ndikuda pamba ipapo. Muda pamba ipapo. Saka tinoda kuti Muroora mukadzi mukuru wemwana wenyu ngaaitewo zvepamusha ipapo. Handiti? Alright, pakanaka. Iyo kayabuda kuna sekuru. Imi mati mukadzi mukuru Huroyi. Pavakadzi vemwana wenyu vari vaviri mukuru nemudiki Huroyi ndiani? Inini nomudiki. Imimi nemudiki. Mukuru chitaurai chamakamuvengera chi? Mataura nyaya yesadza mukamuti Huroyi. Takuchitanga futi panyowani. Mukuru, mukadzi mukuru wemwana wenyu makamuvengera chi? Ndakamuvengera kusada zvandinoda. Zvii? Basa irori. Basa rei irori ripi? Irori rakazodiwa nomudiki. Rei? Rokuti tifambe tese. Muchienda kupi? Kwatinoenda musango kovhima. Muchivhimei? Nyama dzedu dzatinovhima. Nyama dzipi? Tsuro, membwe? Dzevanhu. Dzevanhu? Saka mukuru makamuti chi chakaita kuti muzovengana? Ndakamutaurira paaramba kuti ndakaenda kumapostori. Saka kuramba kwaakaita ndipo ndakabva ndamuti handichakudi pano uri Huroyi. Huroyi ndiani manje? Nini nomuroora wangu mudiki nokuti akabva asvika paatenda. Akamutaurira. Saka nyaya yesadza yamunopakura inoita kuti vana murume wenyu nemwana nemurume wake apakure sadza rekupedzisira. Chii chamakamuita Muroora? Tine zvinhu zvatinopa sadza rokutanga. Imimi imimi nomuroora wangu mudiki. Munozvizva munopa sadza rekutanga? Tine zvimadatya zvedu zvatinopa. Ichidya sadza rokutanga iroro. Iri rekupedzisira rozopiwa vanhu. Saka imimi kuvanhu zvobva zvaita kunge Muroora wenyu ndiye Huroyi ane mhiko yekupakurira vanhu sadza repasi. Ndizvozvo chaizvo. Matatya amangani? Mairi. Anogara pai? Tinorara nawo mumba. Mumba? Vanhu vese vanoti vaona? Avaona. Saka murume wenyu nemwana makavaita sei? Ngatange nemurume wenyu. Ndakangomugadzirawo. Kuti aite sei? Asafunge zvandinoita. Imi makazviona kupi zvinizvi? Ndakasiyiwa nambuya wangu. Amai vamai? Saka ndobva magadzira murume. Chamawana kubva pamakasiyirwa nambuya yenyu Huroyi iwoyu nezuva ranhasi. Chamawana chii paHuroyi? Chamungati tikaenda kumba kwenyu kumabvuku nhasi musi kuti ichi ndecheHuroyi, ichi ndecheHuroyi ichi. Hapana chandawana basi kuti zvangu zvingondifadzawo nenyama iyoyo. Nyama yevanhu? Saka madya vanganiso? Nditopedze kuvawerenga. Hama dzenyu kana vatoro? Hama dzangu. Hama dzenyu? Wamakapedzisira kudya ndiani? Mwana wangu. Anonzi ani? Eliza. Anga ane makore mangani? Anga ane vana vake vairi. Unomuziva Eliza chikomana? Akashaya rini? Akashaya 2019. Alright. Mabva pana Eliza maambira kunodya? Iye mukomana uyu? Saka maambira kuzomudya zvarini? Mwangu wangu anditi regai timudye kupera kwaDhisemba. Zvinhu zvananga ndakakumbirawo chichemo chekuti ndouya nezizi racho. Chete? Kupera? Zvese netubhodhoro twangu itoto. Nemadacha angu endouya nazvo. Ina handichadi. Saka mbuya muchavati chii vakakusiyirai? Ngovarasirirawo.
Ndoba pane pakuda kutotara na sekuru votigeza kuti zvinobva zvangopera. Zvakanaka. Nkhani yangu ndaimva. Nyaya yenyu ndainzwa. Mubwera nazo zinthu zanu. Munouya nazvo zvinhu zvenyu. Koma mukasiya chinthu chimodzi. Asi mukasiya chimwe chete hacho. Handisi. Koma pali kena kamene kakanobwera. Asi pane kamwe kacharamba kuuya. Aiwa handisi. Ndinotsvaira. Kakumenya kamene. Ikako kanokurovai mukaita zvokutamba. Motondipawo mushonga kuti kaisaite ukali. Saka kuGuroyi asi manga maenda kuneti? Pano shamwari yangu yange iriko yapiwa nomuzukuru wayo ndowanga atibedza. Yakafirwa nemuzukuru wayo? Yakafirwa ere kuti yakauraya muzukuru? Yakauraya muzukuru wayo. Ndobva yati huyai kusadaka. Sadaka. Takutori manani dzakasi sadaka zidzi. Saka mukomana makamita sei? Ngomutawo chimbomureurura kwaari makamita sei mwana wenyu mukomana? Ndavanga ndamugadzirawo. Makamugadzira kuita kuti aite sei? Tamushandisa isisu. Munomushandisa chii? Tamurume. Saka murume wenyu mwana wenyu? Saka imimi nemuroora wenyu muri kushaya murume? Hamsadaro amai. Mune uchititambudza tipe upenyu hwakanaka. Ko makashayirwa marume pane mwana wenyu? Ndini ndavanga ndandosarudzawo. Saka makazoita sei kuti arore mukadzi mudiki uyu? Kuwirirana kwangu nomukadzi mudiki. Ndokwakapa kuti ndimutewo. Saka madya kuGuroyi kunasi? Hapana yasara? Saka ndotoda wangu mushonga wokurusisiwa. Uda kurutswa chirusisa chi? Zvataja usiku izvozvo. Uri kwese kuti hanzi ndiri kukumbira mushonga wokurutsa nemuzukuru wenyu zvatadya usiku. Aya achaya. Wasadandaura achaya achosa. Musati. Ali nimphiko. Ndava afuna kamba ndi chikoko cha chigate chakumanda. Zvakanakai mucharutsiswa kwete zvamajanhasi chete asi nezvimwe zvamakadya mumashure zvichabudiswa. Munoda kushandisirwa mushonga une kamba nechigate chakatsemuka kana kuti chipisi chegate chinobvawo kumakuva chiya kuti zvizoshanda pazvinhu zvenyu. Saka murume muchanomuti chii nhasi? Zvinotaurika here izvozvo? Ameno andotovhunzawo ini. Kususureka yankulika mwana akayankulika pabambo wake. Iseyo kuti tizale kubwira yanso panyumba pano mamuna anainodziwa ufiti wanu. Hamufani kutadza kutaura. Mwana komana ndiye uchaenda otaurawo zvanzwawo kuno nokuti isusu tizotadzi kusvika pamusha peni tibate basa nokuti hatingasviki baba vepo vasingazivi. Chabwino. Zvakanaka. Imwe mukafika asi kuti moyo mane mukuti mukafika katana kuti amandina mizira. Anditi izvezvi mwoyo menyu muri kuti kana munomu asi mukafika kuti ati iyeyu mukomana anditakura kuti anzi ndiri muroyi nemukadzi wake andisi varoyi muchisvika kumurume wenyu. Hatidaro.